Hello, Titambire Makadini. Welcome to Nyamakwere Lodges. We are located in Mutoko, 145 kilometers along the Harare-Nyamapanda Highway. At Nyamakwere Lodges, we offer conference facilities, we offer accommodation. At our accommodation, we have chalets and the hotel standard rooms. We also have a bar and restaurant for refreshments. Mutoko tine nzvimbo dzakasiyana siyana dzinoita kuti muwiri nguva yakanaka. Tine Mutemwa Holy Mountain for religious tourism. Kune vanoda kuita zvekunamata nekuona tinokuendesai kuMutemwa Holy Mountain. Tine Mutoko Ruins, a place with rich history of Mutoko. Tine zvakare Nyadire River where you can do your fishing and canoeing. For reservations and bookings, email us on reservations@nyamakwere.co.zw. Thank you. Yeah, I think this one was bad. Hello, Magadi, Moroi, Paiwai, Linjani. Welcome to Nyamakwere Lodge, a place where comfort meets tradition. Kana mafunga zvekushanya kwa Mutoko, Nyamakwere is the place to be. We are located at 145 km peg along Nyamapanda Harare Road. We offer conference facilities, we host events and weddings. We've got accommodation as well where we offer chalets, executive rooms as well as hotel standard rooms. We've got a lovely swimming pool as well as a bar and a restaurant. We offer the best food in Mutoko. Visit us, get hold of us on reservations at nyamakwere.co.zw or call us on 0717 948 787. Visit Nyamakwere, visit Mutoko. Ndofunga ruzhinji rwenyu makwanisa kunge muchiwana kamharidzo yamufundisi parufu kumhondoro Karwe uyo akafa achipondwa nemurume wake. Akafa achipondwa nemurume wake. Pari zvino vakugadzira kuti vange vachimuradzika. Pari kuitwa maspeech. Taona zvakakosha, zvakakodzera kuti munge muchinzwawo maspeech eparufu apa. Anobaya moyo, anorwadza, anodzimba zvikuru nekuti karufu rwacho maitikiro arwakaitwa vehukama vari kurwadziwa. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Vaudza vakati tazvinzwa tokutumirai mari, havana kunitumira kana mari. Kusvikira ndati inini kumapurisa, aiwa zvakangonaka, ngaiswe mukofinira makamboya makamuisa futi. Tiende kwaMamina, tichitaura navo, kana makundikana kuno kwaHarare. Tinosangana kapaMamina, muine kofi. Havana kuita izvozvo. Ndasvika paMamina. Tikufungidzira kuti ndichasanganawo navo kana dai vakanga vari vanhu vanotya vanoteta ngozi. Pandakaona kuti vanhu vakanga vasingatete, vaitoziva painge vakatsika. Havana kuzviteedzera izvozvo. Ndaitomutadzi ndinini mushure mekuponderwa. Takakakavadzana vakati tapura pamanyevo, mota yaponja
ndaishandisa mari yangu kufona nchivafonera ivo vanga vasingandifoneri. Makupi taapakati makupi tikudira fiwe kupi pabumbe right mamboti tapfura pamanyewe makudira fiwe kubumbe kana dai muri muvabereki chizvionawo izvozvo ndimi mune mhosva asi mondinyerekera kudaro inini ndakatakura mutoro wenyu ndimakanikanganisira asi mondidaro chavakagona chinhu chimwe chete chekutumira mari yemafuta kuti tibve kuHarare nemota yepolisi kusvika paMamina. Ndo chinhu wani chete chavakaita pazvinhu zvese imari yefiwo chete yavakaita. Ndaka kwaMamina inini hama dzangu vanasekuru vangu taitaura tose zvikanzi kana zvanetsa siyana nevanhu ivavo havasi kuda hatitei zvedu isusu. Vakaronga zvavakaronga kuno kuchandaini siko vakahaya motikari vakaenda kumanyewe vakatenga kofini vakauya kwaMamina. Chakange chava kuti nimanikidza manje mota yakatakura bhodhi kubva kuChegutu kuenda kuHarare kuya paMamina. Kofini rakanga rabva paMamina richitakura bhodhi pabumbe ichienda kuChegutu. Vaitidza kusiya kofini paMamina. Moto yaenda wisina chinhu. Kana zvanetsa onai zvekuita ndikati no musadaro. Atidarano mbondipayo nguva ndimboita dzimwe pfungwa dzandinadzo inini. Kusvikira vana sekuru narababa vangu nanzvadzi dzangu vakatenga kofini pamanyewe vakauya nerori tikachinja bhodhi kubva mubhokisi resimbi akaiswa mukofini rake. Tichipedza izvozvo vana madhiri ndovakasvika nekamotikari kavo nekofini rakanga vainaro. Ini ndakava ndisina hangu ushamwari navo wakava wapera kudhara. Kofini rikatakurwa mubhodhi tikati aiwa isusu zvakangooma pasichigare panapa asi yatanga kupondwa pano wanzadzi yangu kwakapondwa vakawanda asi munozviziva zvinoita munhu apondwa but ivo zvivindi zvavo zvavainazvo harizivi nezvekuti chiini. Takangondosiya bhodhi kwaanga akaroorwa kuzoti iuye pano chikonzero ndechekuti vanhu vamboita zvinhu zvekuponda munhu movaisira futi guva rimwe pamusha pavo mune maitei vanga vasingamudi tangondosiyawo sekuri kwaakanga akaroorwa asi tichiziva kuti chamuika pano. Ndosaka makazoona bhodhi yakazonotorwa ikauya pano. Ivo chavakaita vana madhira hapana chavakaita chatichikati chinobatika hapana. Mombe 2 kana mbudzi 7 kana 6 ndakazvitarisa kana kamari kavakabisa tichitsvinyira kwavainge vachiita kuti hazvina hazvo mhosva tongozvigamuchira zvedu. Hataipfumira pamuchakabva makaponda makatadza kuroora nenguva katozvikanzura. Losi yagara ichingori losi kubva kwatiri isusu. Saka ndinongoti neiwayo handingakupedzerei nguva ndatenda zvangu. Tinotenda mashoko amanzwa achibva kuhanzvadzi yemunhu ayo. Zvinongorwadza kupondwa kunorwadza zvinhu zvinotyisa. Mutauri anoteera sekuru wekwababa tinowana here sekuru wekwababa kubvira vemuno mumusha menyu muno vamunoti sekuru. Kana pasina kana kuti vachigadzirira regai tiende pamberi. Nguva ino mukana unoti akupa sekuru wekwamai. Pamusoro egundo pamusoro yevabereki nesu vakatiputa pano vakanzira dziri kwamambo vanani vese vakamira section ose iwaya
ini ndiri sekuru vekwamai ndo amuri kungodwa kuti vanasekuru ndivana sekuru. Mumhuri yavatete vangu vasikana vanga vachiita kuti vanga vari 7 vamana 4 12 nevamwe, asi musikana wokupedzisira saiyei kune vamwe vake munhamba yandiri kutaura ndiye watakanzwa uchinzi vana sekuru mambo zvaitika kuno zveizvi sokutaranga kwazviri kuitwa kuti musikana wenyu wakorana nemurume ati wapondwa. Ko zvaita sei kuti zvisvike ipapo? Hatisi kuziva mheno kumba kwavo nemurume wako. Regai titaure tichida ichi. Mashoko ese angataurwa angabata ani nani, asi zvibvunzo mubvunzo kuti dai wauriwe. Pane akaipa, pane akanaka, pane ane dzidziso. Izoteresa mashoko iwayo. Iwonga rigi rochiti rakaipa kwandiri kuti rakadii. Zvazvingovada kuti uriwo wazviitira waizvitaura nedzimwe nzira. Kukurwadza kana kusakurwadza, kusataurwa kwamashoko kana kutaurwa. Zvangofanana nekuti tinechida kutaura nhoroondo yekuti munzwe zvakaitika. Chokwadi zviri izvozvo zvakatinetsa manzwa vatete vacho vachiti mumurime kwedu hatina kusangana nechitiko chakaita ichechi. Chingase chishamiso kubvira vakafa vese, hakusikira kuti ava varipo ndo vakatanga kunge varipo, kune vakatofa vakawanda asi vataura vachiti hatina kuitika chitiko chakaita seichocho. Zvinongokatyamadza. Tinoti nyoka dzamadzimai dzinoparira dzinozvaramba bva nomurume. Ichokwadi zvinoitika izvozvo. Neniye zvinochitaura panapa. Munokugara kamanzo ndaita zvakati. Kunyanya nyaya dzatiri kukomerwa mukati menyika dzamadrugs neskangi. Nanda dhiredhava ndivanongotoka ndikono dhiredha vanokugara kwavangonzi aita zvakati. Saka izvozvo zvine zvikomerwa kuitira kuti tichengetedze hunhu hunoita kuti usangonzi waita zvakati. Mukati meresearch yokubvunza ko vakava vaitirana sei, ko vakava vadii, takungotaura sachadaira hapana. Ivo vaviri ndivanoziva zvavakanga vaitirana. Kuda vaivapo ndo vainzwa kuti vakabva vamwe vadoro kana vakatadzira. Isi takafunga kuti sevanhurume hatigone kuzvikondorora nesikati manonje abatwa nechikoma. Kwangaita sei kudai inga chiri chikomba chakabatana te. Adi kungoti nhai vana baba huyai ndabata vadzimai vangu ndakati. Kweiye mukadzi zvatanga here kurambana kana kuti vadii kana waona kuti hamune unongotika indako kumba kwenye vana baba jirai inyi gurufuga imeka ko mweya wewe wazobva kureva kuti izvozvo zvinhu zvakaitika zvasvibisa mhuri yekwedu neyekwake. Ivo kwake zvavaita izvozvo hazvinoti ndevese vanozvifarira sokutaura kwatiri kuita. Isi hatisi kuzvifarira nekuti zvakaoma kana ivo kwavari havagone kuzvifarira nekuti izvozvo hapana anozorera maoko chokwadi zvaita. Saka tiri kuedza kuti unhu hwedu ihwohwo kana pauri ukanzi zvirekedzai imboteerera kuti uri kunzi chii. Zvinokonzeresa kuti tiite rufu runorwadza saizvozvo, titaure mashoko edu afanike tinosotesana kana kuti andogumburisana. Izvi zvinongogumbura hazvikwanisika kuti taure mazwi anofadza vanhu because chiitiko chakaoma. Akaoma mashoko anenge akaita saiwayaya. Kutaura chaiko chawadi hama dzangu tingataure tikasvika mangwana, asi zviitiko zvakaitika fanikisana mai munhu zvakatirwadza. Ko zvonga ne direction yacho kwairi kuenda kana zvichaguma nei kana zvichaita sei hatisi kuziva. Mambo takati otiti panapa iwe mkovana ndonzi ningiwe uya kuno kundaita sei kumapurisa kudiwana mebva charge kuda kuti ndangaro dzedzakatati nadzo tatadza kukotsira. So mataura mamchi kukura kuti kana munhu wafirwa unosungiswa here woendeswa kumatare. Kune zvinhu zvakataurika zvakatibata taitisiko kunonzi nyamuranda rumwe nyongo dakasai atongerwa musaka ese, asi pane zvimwe zvakava zvatiitwa zvakakonzera kuti tiite setakabatikana. Takazosungana vana panapa tikatisa kwamamina hakuna nenda right samambo ndo vanhu nendeiko kwani mambo wakasikotitambirowo zvataifungira izvo takaona zviriko. Mambo wakasikuti welcome yakanaka vakatoti matambudziko evanangu tikaita sei vakataurawo zvavakataura semurume mukuru samambo. Vanangu idzi nyaya dzakure dzinondinyarisa mukati mokugara. Ndinopedzisira ndakubvunzwa nevamwe kuti uri kuzvibata nenzira dzipi. Zvandakutaura pano chiitaisa izvozvo kureva kuti hama dzangu kubatikana kwese kwatakaita kana kuguma kwatakaita nyangwe dai tikadii mambo wakati isaizvo kwatiri kureva kuti panguva ino
zvatiri kuita pano tiri kuinda tiri pasi pemambo aita hapo asi zviri kuitika ari kutozviziva. Pane two sensi, pane chakati kana pane zvakati, pane kuyanira kutadza kwedu nekutadza kwavakaitawo mambo watisai matiri. Saka izvozvo zvese zvatiri kuita pano zviri pasi pamambo kuti iye mambo akati ndichazviita nezita rangu inini. Nezvakaita kuvakapara mhosva kuti kana kwandiri vakanditadzira imi vakazodaiwa atida izvi tingazoti somwana wangu ataura chingakavanda aiwo kana munhu wafirwa zviro kuti ninguva tina kuda kufuma kunongoda kusenza kwako iwe kuti kufuma kuti munhu wafa. Zvokofanira zvekuti kana vapara mhosva onesitaparirwa nyakudai hazvina kuti isi tisinoparwa muchaparirwa weni munotongoitawo saizvozvo zvatiri kuita. Mashoko ari kutaurwa pano munotongosangana nawo futi. Saka zvinokoda kuti kana pane vari pano vari kuteereresa ibva wangodzidza wopasawo ukanzwa chero mwana wako akubereka uchiti izvirekedza vedu werekedzai tudoro twenyu regai kumwa sikangu kana pane chiripo hama dzangu chitsvagei nekuti chinonyanga chinovaraidza chinobva chazvara chakaipa mukati memhuri chingaite senyore asi patozorwa chanyanga chatonyanga chinhu icho chichi. Naizvozvo ini sasekuru wacho ndakarwadziwa ndaindisire vamwe tatindao kuna sekuru ezvino zvitaakutarisira kubva kumukoma womunhu mukoma muning'ina wacho achibva agadzirira pamusoro ivana baba vana mai mutungamiri wese ini ndakamira pano ndiri mukoma fulati ndiri kurwadziwa nechitaaiti nditanga kuzvinzwa ndakaita ndiri kurota ndafonera mudzisi ndo zvaitika ndigara ndikati ichokwadi here zvandichokwadi ndokondandosisa pasina vhiki noza chinhu chikaitika kachino achita nekufamba patumafoni twedu tukutomakowa ndabva ndaona pikira atinaimaaaita saka ndoda kungotenda hangu vose vazotibatsira kuchemun'ina wangu ndoda kukumbira hangu semhuri yedu hanzvadzi dzangu nevan'ina vangu vamboya panapa ndokumbira kuti muti mbotivuka nguva kati hanzvadzi dzangu nevan'ina vangu mbobudai panze Varisi vari kuti vai manyani takamira takadai tiri muri mwe chete kubatana kwatakaita maoko nekubatana kwatichaita bana pakurarama tinorarama zvakasiyana siyana tinotadzirana tofanira kuregerera nonga pachitiko chaitika ichi tadzidza zvakawanda ndikabayiwa nemunzwa ndikauya kunapo ndikauya kunapo kuri vanzvadzi ndabayiwa ndaanditimuku asati aiwanzvadzi zvakawanda shungu dzinotibata dzakawanda asi takabatana maoko anditi takabatana maoko
ngatirambe takabatana sekubatana kwatakaita ikoko. Kwauri munina wangu Plaki watirwadzisa Plaki zvisingaita, asi ndinongoti famba zvakanaka munina, iwo ndiwo unoziva chakakuurai. Isi hatina chatinoziva. Vacho vakakuurai vachona chienda unorwa. Irwa semvumba, uve nesimba, tichakubetsera paminamato. Isi hatibate mishonga, asi tinoimba naMwari ari kumusoro kudenga. Takabatana sekubatana kwatakaita. Tatenda. Tikuti zvezvi takuda mumwe futi koma wake ananga vakatotonza munina hapo yanga ari kupedzira pane mumwe futi munini ane shungu kutaura saka ndamupa mukana taura azvita tasanganazve muri yeZimbabwe. Edo zviri panapa ka hazvina kumira zvakanaka. Hazvina kumira zvakanaka. Muri kundinzwa here? Zviri panapa hazvivaraidze panapa. Tiri kukumbira kwamuri madzishe vene venyika, muri kuripira vakaita seiko? Vamuri kuripira ivavo vakaita sei? Vakasiyana nevana here? Kana zvichikwanisika izvozvo, tiri kukumbira kwamuri mambo. Tiri kurwadziwa kuti vamwe vari kuripirwa, isusu hatina chatiri kuripirwa pano nhasi. Hakuna mombe mbiri dzinoviga munhu nekupondwa chief. Hakuna zvakadaro. Asi zviri kutanga pano, parombe pano. Seiko? Sei matendera kuti pano kumwe kuri kuenda 30, kumwe kuri kuenda 25, kumwe kuri kuenda hatingazitaura dzakawanda. Asi pano matendera mbiri. Sei nhai chief? Tiri kuchema kwamuri. Iyemi ndimi matitendera kuti munhu avigwe nhasi. Dai manga musirimi taigona kunomucherera ikoko. Nekuda kweshungu hazvireve kuti pano hatigone kumuviga. Takatoungana tichamuviga nembiri idzodzo, asi dzichauya dzakavirika. Kana vabva pano vanhu ava ngavadzoke vabatanidze ukamba, kwete kuramwa zvachose nekuti mavabvumira. Ndimi mavabvumira kuti vasvike pano. Dai musirimi hataivatendera kusvika pano, taingozvivigira tega. Zvidhindo zviri kuiswa izvo chifi zvichinyeperwa kunzi zvabva kuna chifi. Zviri kubva kupiko? Vanhu vari kufamba nezvidhindo muhomwe here umu zvokuti zvabva kuna chifi kuti vanhu vatye vagoviga? Tiri kuchichidzirwa iko munyika yakasununguka nhai veduwe. Motichichidzira kumavhotsi, motichichidzira kurufu rwemhondi. Zvakare muri kuda kuti tiita sei? Totya zvipi zvototya pana panyika pana? Mbudzi tototiza dzikati mee neuku, mombe dzikati mee totiza, vanhu vakabata matemo totya. Edweka kugazhura senguruve, sehuku, vachibika sadza vachidya zvavo. Yes, ngavadye, vane nzara. Ikodzero dzavo nekuti irufuwo kwavari. Asi hazvivaraidzi, hazvigamuchirike vehama. Akashinga ndiye achaona. Kana usina kushinga usapinde. Tati zvidhindo zviri kufamba izvo chifi zviri kubva kupiko? Mane vamwe vanhu here mapurisa amuri kuti aya anofamba
nezvidhindo. Tinoziva kuti zvidhindo zvinogara nachief. Zvino kana makuregedza vanhu vachifamba nezvidhindo vachinyora tsamba yavanoda, voisa chidhindo kuti chabva kuna chief, vouya pano vachitichichidzira pano. Hatisi kutendera zvinhu zvakadaro. Hatisi kutendera zvinhu zvakadaro. Muri kuti mayuthi ngaite basa. Ndo basa racho here iroro? Kana zvichikodzera musaise mayuthi akadaro pazvigaro zvakaita saizvozvo. Kune vanhu vakuru vanogadzirisa nyaya dzakaita sedzidzi. Kunyange akaita masabhuku. Masabhuku aita vamwe vana vadiki vasingadzigone. Hongu ndisabhuku asi ngave nemumiririri mukuru kweari. Kwete kuti munotora 20 years moti ndisabhuku. Kana dzanyaya dzakadai sodzi makumutamba bhora manje kuti manya uku enda uku, manya uku enda uku, oziya zvipi? Yesu ibasa rake rekuita sabhuku. Vedu weka tiri kukumbira kwamuri vemutemo, kana zvichiramba zvakadai so munharaunda ino yeMhondoro Ngezi ino iyi, hazvitenderwe izvi, hazvitenderwe munharaunda ino iyi yeMhondoro Ngezi ino iyi. Ngatiregei kuita zino irema. Ngatiregei kutora zvidano zvedu, zvinhano zvedu tichizvibata nenzira isiriyo. Tiri kukumbira kwamuri vatungamiriri venzvimbo inei. Kudeuka kuri kuita ropa munzvimbo yeMhondoro Ngezi kwanyanya. Kwanyanya, day a day kupondwa kwevanhu, day a day kupondwa kwevanhu. Muri kudzitonga seiko nyaya dzacho? Ndo matongerwo acho here emombe mbiri? Kana zvakadaro ngazviitwa kumunhu wese anenge aponderwa. Kwete kuti zviitike kumunhu wani. Mangwana muda kuti tigofamba tichitaura kuti kudii? Tifambe tichitaura kuti chiiko? Takaripirwa mombe mbiri here? Kunyange papa sina mombe inganga agerewa nachidya sadza. Nhasi dzazouya tichazopfuma here? Vandudzai nzvimbo ino yeMhondoro Ngezi chief. Ngaivandudzwe nzvimbo yeMhondoro Ngezi. Ngaichinjwe maitiro iwayo ari kupondewa vanhu munyika muno. Ngakuchinjwe maitiro ematongerwo emhosva dzakaita saidzodzi. Handina akawanda. Tiri kurwadziwa. Mumiriro wakaita mutumbi mumba umoka umu. Haukodzere kuti tinge takamira saizvezvi so. Haukodzere kuti tinge takamira saizvozvi so. Mati. Ndizvozvo. Handina hangu akawanda. Asi tiri kurwadziwa. Tiri kurwadziwa. Matibaya panyama nhete. Vanhu vekwatasiyana. Kwatasiyana. Hamena kuti vangani vamakaponda ikoko. Nezvivindi zvenyu izvozvo muri kuwedzera muchiita sei? Itai zvamunogona. Takusiyirai matomo ekuti itai zvamunogona. Mwari ndo vanoziva. Mashoko ane udzamu hwenyaya wakakosha kudai izvi. Chiri muri sakashaka chinozinzwira kugona ngozi wiripa. Ko zvinezvi taakuda kunzwa mutauri wedu anova murume womunhu. Dai vapa jamba. Mungatokonzera hovyo pana. Antaure. Ngamasho kwawo that's useless. Mbeva inozorerwa dovi kusvike padhuze. Kutaura chiko pana apa sekuru. Pane zvandava ndichida kutsvaga. Jei pano. Jei. Tauro akakuteerera. Mwanyarari mane vanhu vese ivavo vana nebasa rese avo. Uzotaura nhasi tuza kuti vaponda mwana wedu votaura nhasi. Mwana womunhu wezvino watakuda. Pamusoro pana baba nana mai. Ndoda kungokutendai
ekuungana kwamakaita. Ndoda ngokutendai vana mai. Mai vangu vakafa musi wa6 nhasi ndi 17. Maramba makangobata nesu muchingotishingisa kuti tirambe tichingoshingawo kusvika zuva ranhasi. Ine hangu ndoda ngosiyirawo kuvanhurume kuti kana waona usingadi mwana wemunhu rega aende achifamba netsoka dzake. Dai zvaibvira chifi wenyika ineyi aenda anotarisa mumba makafira mai vangu, ndofunga aiwana imwe nhapatiko yekuti aite. Hama dzadiwa mumba mamai vangu hamusi kuita. Ini mwana wacho ndakasvikamo, handichataura zvina mai vangu. Aveduwe tenderai vana vevanhu vadzokere kudzimba dzavo netsoka dzavo kana usisamude. Ndirungosiyirawo zvangu kuvanhurume. Vanhukadzi ukaonawo kuti munhu tiza neupenyu hwako nzvenga udzokere kudzimba dzamai vako uchiri mupenyu. Ndatenda zvangu. Pamusoroyi mose makatikuta maya kuzotibatsira kuchema muzukuru wangu. Inini ndonzwa kubatikana zvikuru nekufa kwaPlaki. Kunorwadza. Firo yakadai inotobhowa. Chero vanhu vachifa zvavo, asi firo iyi haina kumbojairika panyika. Ndongokumbirisa hangu nemweya waMwari kuvanhu vechirume kana munhu usingadi mwana wemunhu waona waneta, mudzosere kumba kwavo. Zvaiva nani dai murarisa panze nechando ichi, asi aiwanikwa ari mupenyu aidzoka kumba kwamai vake. Tane 9 days isu tiri pano takamirira rufu rwaPlaki kuti timuvige. Tikade takangoita 2 days kana kuti 3 days takapedza nenhamo iyi, but yatidhonzera mazuva akawanda nekuda kwezvinonetsa zvinowanikwa zvichiitika mumhuri. Vedu wee vana vechikomana tibatsireiwo musombo nemutoriro iyi. Haina kwainotisvitsa. Regerai zvimwe zvinhu kana ona zvichikuremera, rega kugara watotora mwana wevanhu uchisa kumba kwenyu. Gara uri wega wakadaro kana usingazvikwanisi. Firo yakaita muzukuru wangu inondirwadza. Nezuro ndakaenda kunotora bhodhi yake tikapinda mumba make mairarama akafira. Munorwadza. Hapana pasina ropa kubvira pamusiwo nechepanze. Pane ropa, zvinhu zvese zviri mumba make zvese zvakazara ropa. Zvakamira kumadziro zvese. Hamenti waichakanya zverudzii mwana yeyu. Madziro akanamirana neropa kuzara. Ndingoti hangu hazvina mhosva. Pada tomboti Mwari ndonga wakatara firo iyi, asi hakuna ifiro yadhiabhorosi Satani. Ndongoti neiwaya mashoko. Ndonzwa kurwadziwa vanhu wee. Kana zvinhu zvadai ngatiregei kuita setinoda kudadira vamwe. Hatingobatanai tingomira pachinhu chimwe chete. Hazvina mhosva kuti wakaparirwa mhosva. Pozinenge usiri wakaita, asi yauya mumhuri menyu nekuda kwayaita. Saka kungobatana kwakanaka pane kuti tiite sekuti vamwe vanozviita ndo anoziva achitinyira muri mimaparamhaka. Saka ndogona sekuti chero mumwe kwenyu akaparamhaka, mireiwo zvakanaka muchitaura mashoko anotova kwaitikira dambudziko. Nongoti neiwaya ndatenda hangu. Ini hangu ndangotaura mashoko mairi chete. Ini chinhu chinonyanya kundirwadza ndechinoda izvi kuvanhu vakaita vakauraya mwana wangu. Chinhu chavakagona ivo kwenda kwamambo kunotaura kuti tanga achida kurowa, asi ivo vakatadza kuenda kwamambo kuti akaponda munhu. Mambo ndakamubvunza nemambo, saka kuda kurowa munhu imhosva here? Akatoseka. Hanzi aiwa chega zvakadaro. Izvezvi ngwe masikisi yako takati akuda kunzwa ka church service kuti chana tinovharirwa, tinokombererwa nemashoko aMwari tese todzoka muchinhu chimwe chete.
Ndofunga manzwa zvataurika pano tongai tiinzwe tozvisiyawo mumaoko menyu. Dai murimi mafirwa maponderwa hama yenyu maizvinzwawo sei. Naizvozvo kamuzuva ramangwana tichange tichikupai mambo vachipindura mune zvimwe zvanga zvichitaurwa nevanga vachipa maspeech. Rangu zita ndinonzi Andrew Ndeshambuka. Saka nei mune zvimwe zvirongwa zvacharamba chikupai. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.